mad kunde hapana marino gloves mino zvakutaura taura zvakutaura ngoma ndavane product panapa ronzi Plus263Health simply toda kuunzira ichiremba pafoni penu kuti ati muchapinda netsomutsomu yekuti munotsvaga zuko kana kuti chii samugona kungotaura nachiremba wenyu pawagwan video call audio call kana kutoudza muchembero ari kumusha kuti ndakubhukira ichi nachiremba right saka muchinge mataura nachiremba vanogona kutongokunyorerai kuti mushonga muruda wakaita sei famasi yotongodhiliva saka zvindoti hamutomboda kana kubuda pagate game mutongotaura nawo zotongofambapo saka chiremba apa mini kuti consultation free ya freelance haisi freelance zvekudaro kuti kuti zvaaconvenient because andinda plata nepafoni kogara chanozorona zvese zviri pafoni kutaura naye kumbhadhara zvese zviri pafoni saka mungona kuti ikokeshi zipiti kana paper uzotori kana mune mujama ari kudiaspora imi munotongosoterwa zvinhu kutongoklika zvakatakatoenda saka panenge chirwa every mandare here kana kuti ndezvongoti patatosasa akutoda gauri pamatosasa akutoda gauri because ndichiremba anenge achitoda mari yake saka pamangotaura naye sisi wangu here ndango rova ningi ndangotaura nawo one time saka gauro racho nenge rakamira sekutiketi basi unoona kudhumbi kacho unoona kupfura mari yekoti basasi isina tepisha pasina matebisha baba usikuramu credit but still kana rimwe tinozi machembere chembere haisi unotinza unofa ne$15 inokupula kanoita kuri hapena nekana mabhodzi akapera pera ngari vada kutombochwinwa but mbokontinya zvakuchiwanisasa program because kuna vamwe vanenge vane ndano zvanenge vachilava zvechivhetivheti zvemadheni izvozvi ndoyazvo but kungoti munhu wese ataure nachiremba zvekutoti hapasina busy yekufamba kana ita sei saka pa ndimunoti edha mugroup here kana kuti chii tinogona kuedha isusu kana kuti munogona kuzoedha because skiri riripo ka mobile application redu rinowanika paplay store kana kuti munogona kutaura nesu pawagwan pafacebook painstagram patwitter asi techingoti zvinhu zvese toda kuti mubatsirikane muri pafoni because mamvomvu edu kunoka tine 1 week zese yakatita masi saka wandoni ikatobake rizese ana mamvomvu saka munhu unongofanira kuti kanda kuti panozongokoma magezi totagesa utamoshi zviriko futi because even kana kambudzika munogona kutaura naye paitel aitel inochengeta nefoni ndikutakura chinhu chakadzima ndingosharuwa chakadzima ndesekutenga kekadzima kandeiteninotakurwara tikarwara handodedzere zviriko kuti kutongodedzera panext oya chimawambi kunoku but sira igudhu ndikina mangoenda because unoziva kuti zvangora zochivheto chaukenachi kuti angoziva pamafirimu onza unongotenga uzoridzirwa mushonga but aputa kugeza vangu andikuiwela kai asi kana jekiseni unongobayiwa uri muteni saka $50 ikotsauzoshi yeah iyo normal price ya doctor because chiremba anosiyana but chiripo ndechekungoti unogona kutongombhadhara chi pafoni papa pasina need yekumboenda kana kumutsara kumukuru kana kuti chizvese zvingori pafoni ungopedze baba ubva ngusendera tsamba yako kuti munotenga masini masini anogona kutouya muri mudheni because tine mafamasi atinoshanda nawo saka ingonyora adresi yenyu masini osvika ubvobhadhara takatoenda saka chivhiti saka delivery yekuidza mapirisi hapana charge delivery zvinoenderana nequantity wasi zvinhu zvekuti chi ndosaka tine whatsapp support tobatsirana tokudza kuti charge yenyu inenge yakamira sei but chi masini enyu anenge delivery charge inoenda nedistance normally nedistance zvichienderana nekuti munhu ari kure sei but inogona kuita free inogona kuita minimal charge asi chi tirongoti munhu unenge wamafamasi enyu amunowanzodhilana ndapi so vat negreenwood pharmacy nekwese kwairi magreenwood ese ari muzimbabwe greenwood handiri tonazi unokumbara hatina greenwood patonazi apa 5 minutes atikuita pachaji kesaka mune mangochaja kweni kukoma uno pane kamudududu kanofamba greenwood saka ibo manake yani naplasi peda pane tsoka ngonodambudzire tizena panidzi
Nukuita nikikombi. Aiwa apa todamburira tonazi. Avadhuzena Plus263 kama ni ndinambofita iziya. Kenke. Avita bu.